kusika Afrika. Afrika ina vanhu vana Mwari anopindura minamato yavo, ina vanhu vanonamata vaine simba raMwari, vachitaura zvichiitika, vachirayira zvichimira zvichisimba. Zvavati kwete hazvichaita zvaramba, zvavati hongu zvoita. Mazvinzwa? Zvino imi movimbika, movimbika ndiye kushamisa uyu. Haleluya. Zvino ndakamuita Bishop Nhaika, hatina kumuzodza. Ndakamaona agara panyasi pangu. Handizveni? Vana vaAbrahama handiti vese vakaita saAbrahama. Handiti ndo vaiva vakuru vechechi iyoyo. Iyo ina Jesu wakazoberekwa, kusvika Jesu achiberekwa naye. Vese vana David vanani vaiva vana vaAbrahama panyama Nhaika. Kweyo ushe hauoni zvauri kuita izvo zvawanga uchiita uri ngodorana nhasi. Ana baba waeshe ndiye anoita shi. Ari pangati imba isinomboita ushe ngaite ishanu tongana muno muZimbabwe. Ari peri? Kwete. Ndizvedzinzaka chibari. Handizve? Kuno rudzi rwaMwari norudzi rwani rwaSatani. Kuna vanhu vaMwari navanhu vani. Vana venhume inhume, vana vomurova roi. Ndionyepa here? Handizvo? Saka wana James ari mufungi. Haleluya. Vanhu vese vakatadza. Pana asina kutadza here? Jesu wakafira ngirozi here? Wakafira vakaipa ve? Kuti abise. Ko zvino. Chabikwa chineibva. Charasika. Chawanikwa chadi? Uyai kwandiri mese makaneta nemakaremerwa. Iyi ndiyo kuzoro dzari. Kuna vakatadza zvakawanda nenyasha dzodiwo. Zvakaipa zvinoregererwa. Nokuda kumuchinjikwa. Nokuti haana kufira vakanaka. Akafira ngirozi. Tata akafira ngirozi here? Akafira vakaipa. Kuti kana vatenda kwaari varegererwe zvakaipa zvavo, nokuti vakaitwa redeem, nonzi redemption. Vakadzikirwa. Amen. Amen.